ndozvandiri kuda kuti kusagara kumba ndonyaya yakanipa kuti tisunge ndiuye kuno kwinini nekusachengeta. Chimbotiudzai mai nababa kana muri mukadzi nemurume makapedzesera kusangana sababa namai rini? Titaurirei, tiri kutambwa nesu hatisi vana vadiki pano izvo. Ndati makapedzesera kuzivana mai nababa rini? Tikapedzesera kuzivana kuswera zuva, asi vakapa makondisheni ekuti kuti muchidzoka mumba tanga maenda kuchipatara paunoshandiswa butiro, asi kuratidza kuti takatosangana kuswera zuva. Muchishandisa butiro vari kupenga here? Vari romwe here? Aiwa, ndauti pari romwe. Toda kubatsirana, hatidi kuvapa mhosva. Chikuru ndechekuti wakatouya uchitotsvaga kuti adzimai vangu vanotoziva vanhukadzi ava kuti varume vanopfeka vachidzoka, but hatifaniri kupromotwa tichiita zvinhu zvakadii zvakashata. Nyaya yangu iri pano irikundinetsa ndemba mangu mandiri kugara. Magariro andiri kuita ari kundirwadza. Ndine vana 6 vandinavo, vakomana 3, vasikana 3. Asi mararamiro andiri kuita inini, ndinorarama muuranda, ndinofa nenzara kushayiwa chekudya. Vana vangu chaiva vari kutambura kushayiwa chekudya nemurume wandigere naye. Ndine mwana wangu ari grade 1 izvezvi. Vakamboita nyaya imwe yavakatengera girlfriend bhegi rehembe ikatongwa vakati ndapedza handichazviita, ikadarika ndikazvinzwisisa. Vakagara panext door, vakatanga kudara nemumwe mukadzi wepapo, vakabhadhariswa mari zvikadarika. Izvezvi so ndine mimba yemwana uyu, ndichinonga mimba yemwana uyu. Rinongova zita rekuti ndine murume mumba. Vaingoti vakaenda kunochera vakagaira, vakasvika pamba vogeza, votodya, vochinja, voenda, vanodzoka mangwana makuseni 5 o'clock ndonguva dzavo dzekupinda mumba. Ndovabvunza tangana chekudya zvonzi handina kana mari. Vana menini vangoti vari kuti havana mari asi tatoshanda navo vakaita mari, asi kumba hakuna kana changa chiuya. Zvadaro ndobva vazosiyana neiyei, ndobva vanonyenga pari. Zvakazondipa kuti ndinovhura chitaxshop chandachivhura kuti ndiwane kudya nevana. Kubva ndanovhura taxshop pandakavhura ipapo pandachishanda, ndobva vanonyenga ipapo pataxshop pandakatarisana navo ipapo. Vakabva vanonyenga musikana weipapo, vanyenga musikana weipapo iyei. Ndobva ndavabvunza vakandirambira. Mwana wangu ndobva andiudza akati, mama ndiri kubata mameseji soso, ndikati aiwasiya rega tigoona. Ndazoti gare ini ndobva ndawana hembe dzakananikwa, vatomutsvagira paseri pekebheni yangu, vakabva vanomurojera ipapo. Ndobva ndatowana hembe dzakananikwa, ndobva ndavafonera, ndobva ndavabvunza ndikati hembe dzamainipopota ndadziona dzakananikwa pano, ko dziri kutsvagei? Svikanzi handizive, dzakabiwa. Ndikati dzakagobiwa nani pakuti idzo dziri pamusikana wenyu? Svikanzi handina zvandomboziva. Ndikati hauraiti, ndobva ndanyarara, ndobva ndanotora chairman womuvhileji, ndobva ndati ndibatsirewo nenyaya ino kuti ini ndikaimira ndiri ndega inogona kuzondiremera kana kundinetsa, nekuti iyo ndikuvabvunza kundirambira. Ndobva chairman vasvika kuno musikana vakati tipowo hembe dzababa. Musikana izvo akasvika kubva pinamba, ndobva kutsai ndobva avapa. Chairman ndobva vandipa vakati handisida kuti muite noise, chiendai. Ndobva ndadzoka ndikapinda mukebheni wangu ngarara. Mangwana musikana yakabva auya pakebheni pangu, ndobva asvika pai ndobva agara ada kutandira neni. Ndobva ndikamuti ko kutsvagei pano uziva kuti une nyaya dzako, unombona ndichikuteerera. Ndobva ndikabata ndikamuroora. Ivo kubva musi wandatora hembe vanozodzoka kumba, musi wandamurova ndomusi wavadzoka kumba, vakati muri kutoenda kunovharika nekuti maruva mukadzi wangu akabva mimba ine 3 months. Ndikati hazvina basa, ndinoenda. Mangwana acho makuseni ndobva mapurisa auya, ndobva vasvika vakapinda mukebheni mandani, ndobva vatanga kupopota makebheni aimari dzangu dzekuba. Ndikati yacho taurai yacho yandakakubirai, imi budai muno, handikwanisi kutaura nemi kubva zvamakaenda mumagona chikuteerai kana kukubvunzai. Ndobva wabuda mbva wadzokera nguva diki ndobva mapurisa auya. Mapurisa auya ndobva asvika akandishedza akati mai matauya nenyaya yenyu, taurai nyaya yenyu. Ndobva ndavarondedzera, ndobva vatovaudza vakati social distance panapa nepapa here, ko makazvipa musoro sei makatadza kuendera kure? Svikanzi ndopandanichida ipapo. Svikanzi hauraiti saka parudiwa chii? Parudiwa faindi. Ivo vakati ina handina mari yekutambisa, ngavabhadhare vega. Ndobva ndati inini handakana mari yanayo ndeyekukwanisa kuti ndichengete vana. Saka inini kana zvichoita munokwanisa kutakura inini moenda neni.
ndopavakati manje tikatakura ava mese mutonodii munovharwa ndopavakazobvisa mari asi vachiramba kuti kwanzi handivabvisire faindi nekuti iwo ndivakarwa mukadzi wangu. Vaenda vakabva vatora negirlfriend yavo ipapo ndobva vatotanga kutoshedzera zvikanzi $60 yandatobhadhara ndiye kutozivisa kuti ini ndaroora mukadzi wangu ndakutoenda kumba kwangu. Ndobva vatomutengera zambia mai mwana oiswama ichi mai mwana sungai zambia tiende Tatanga tichida uhure hwababa hwaita kuti muuye kuno. chokwadi Kushungurudzai ndokuita kuti muuye kuno. chokwadi Chisoro chamuinacho ndochaita kuti muuye kuno. chokwadi Tiri kuda nyaya manje yamazoona kuti izvi zvadai ndakuda kuenda kwamama. Kuti ipi nyaya yamakaisa pasamoni yekusungisa munhu nayo kuti ndasungisa munhu nenyaya iyi kwamama. ivo kumba vanga vasisauya Vakazotanga kuenda. kutoenda kwakaita girlfriend yavo ndokudzoka kwakaita kumba. Musi wavafonerwa ivoyo vatori girlfriend yavo ndomusi wavasimuka vachidzoka kumba. Asi chikafu havatotengi ipapo patatoeni mazuva Unzare maizobvunzana mambo. Chinangwa chamawira paneko dzino chii? Aripo here kumba murume wewe kana asi kugara kumba kana chii? Ndozvekutaona mambo. Tapedzere mambo nguva. ndozvandiri kuda kuti kusagara kumba ndonyaya yakandipa kuti tisunge ndiuye kuno inini nekusatichengeta. Kusachengeta munhu. Imhosva. Ndizvo here baba zvekutaura namai. Kunyenga haibasa revarume. Ati ukanyenga manje ukadiwa nemugirlfriend uri rombe kudhara unoshupika. Unozopedzesera wakuuraya vanhu. Chinonzi kuuraya vanhu ukaona usingachadzokere kumba kumudzimai wako uchichengeta vana vako watokonzereswa zvakashata. Muri kudinzwa dambudziko rakavinga mai kuzotaura kuno. Veukama hwenyu kana kuti ndivana mbuya vatiri kunzwa ava ndivanani vakundikana dzorai pamusha. Idambudziko rekuti mamusingachagare pamba. Zvino kugara pamba kwamaveko nako vari kuratidza kuti nekuti amugirlfriend venyu havasisipo here. Kana kuti vakaona samoni ndoravakatiza vakudii ndopamadzokera kumba. Muri kuzvifambisa sei nemudzimai mukasachengeta vana venyu nemudzimai wenyu? Chii chamuri kuita? Ndozvichemo zvavakutaura kuti vanga vasinga havachagara pamba. Mapurisa hapo havati mari. Pamusoro mambo. Ndinotendawo nekuuya kwavakaita amai ava vane shuri yekutigadzirisa. Asi zvimwe zvacho ndakupindura. Umuti amai ava ndiyani? Mudzimai wangu. Ungati amai ava. Munada kuzvarira vana 6 ungati amai ava. Vagadzirisei pa. Pamusoro mambo. Ndinotenda nekuuya kwakaita mudzimai wangu kudai. Asi zvinhu zvavari kutaura manje kuti pamba pari kushayikwa chikafu mukainokicheni yacho handoti yakasira kubikwa rini. Nokuti amai ava ndakavapa mari vakavhura mashopu maviri avanawo. Vanomukira kuseni vachienda kubasa kwavo vodzoka kuma 9 o'clock dzepanhero. Nai baba ndatidzimai foneni. Tipe kuno. Vanoenda kubasa kwavo kuseni. Seni vodzoka kubasa kwavo kuma 9 dzeusiku. Ine ndiri baba. Hapana anondibikira. Hapana anondipa mvura yekugeza. Ndosara ndiri baba. Ndozvimwe zvakaita zoita kuti ndibude umu. Pamba pacho panonzi vana vacho vari kuchikoro. Ivo vakaenda kushopu kwavo vakatenga kagasi kavo ndokavanobikira. Vakasvika pamba hamati kicheni yapedzisira kubikwa gore riko. Isine kodzero sana baba utoida unodyiwo sadza rinodziya rinotobikwawo nehuni. Namai. But chinhu hachingotanga. Toda kuti nyatsotaura because maona vemhondoro vaya vanhingirira vauya tikavabatsira nokuti vanga vachitaura chokwadi. Vanga vachitaura chokwadi. Handiti. Saka imi toda kuti mutitaurire iye zvino kuti
dambudziko ratanga sei mamai makazonotenga takishop makebhini zvenyu maamuchitaura mega matenga kebhini maane mari zvichida hamuchisina respect nekumba hamuchadzokera kumba amasumuka tenzani munogara pakebhini ndakunzwa muchitaura munotorara pakebhini musha uripo munotaura kuti mune plotika but munorara kukebhini hau pamusoro imamo pakuva kuti ndinepera kuti ndishande kebheni avasiva vakatipa mari atikutsvaka zvokuti makapuwa mari havana kutaura kuti vakapuwai mari mukunzwa mubvunzo wangu ndati ndinorara kebhini musha uripo handirari mukebheni nyaya inoitika ndeyekuti ndakatotanga kuenda ndine mwana uyu ane 2 months ndakana mazuva ndichienda kubasa kwandikuenda ende ndotomuka kusendi ndotosuka pamba ndototsvaira ndotobika chikafu chandendatsvaga iriri ndobika chandendawana kana pasino musiwo nokusunga ndoenda zvezvakandiomera kuti chandirobika chiye muchiziva kwachine chabva here ndonyaya iri pamatari sakateerera chii chabva kupira pamusoro imamo ini pauzosvika ndirege kutenga chikafu ndinoona chaishaya anochibika chikafu chaitenge chiri nyumba hapana anobika vanosera vasipo kuchanora kuti ivo vakati pavanobika kushopu kwavo inongobudawo notenga sadzi rangu redhoro ndodzoka pamba vana varipo vanhu vakuru vanotozvishandira vatozvibikirawo vega vatozozvishandira vozvitengerawo sadzi ravo redhoro umwe wodzekerawo mumba vamwe vacho vanopedza chikoro vamwe vacho vana vasisi vanogara wepamba toda kukata nyaya yenyu inini ndine umbo wemafotosi aimbondisendera emasadza munopiwa zvenyu chapiwa munoona ndiki vanhu vari pamberi pedu vane mishini yavo here hatitoda zvobvonyongera mudare kuno mari siri kumagumbo nasumudza ruoko tokupai mukana wokutaura imi muri mbuya takuudzai tichatokupai mukana wokuti mbuya muri kunzwa nyaya toda kuti muteerere hakuna kuuya kuzotaura kudare zvativai mutiputsa misha yevanhu hamuye kuzotaura kudare munouya kuzoteerera vanhu pavanonetsana vanhu ava havanetsane muripo kana vauya kuno kumatare tiri kuvapa mukana wokuti gavachitaura imi muchiteerera mofananidza manje kuona kuti manhinga atinosikuona ayaya komuzukuru panositumira mafotosi aya kana akoniwa murume wake achitaura kuti ndotenga chikafu asi habiki anogara kumakebhini zvinofamba sei handiti kozoita pekuti mafotosi amuri kuratidzwa iwayo munaona paanoshanda handiti chimboteererai vachitaurirana ivo vachitaurira mukadzi mbatya dzakazouya munhingi vari kuramba kunondora mukebhini but pane pamwe pavanyatsoindiketa kuti vanenge vachitori mukebhini mavo imomo iye zvino muchibva kuno mabva kupi ndikuuya kuno ivo pamusoro imamo pane mukebheni yandachirondera ndati muchiuya pano manga muchibvepi ndakauya manheru ndikaenda kuvana ukadoma muchibve pambwe ukadoma ndakabva kwagweshe kumba ndakatoswera ndiri pamba paplotini mamuri kupi idabva kumba ndatorara kumba marara kumba mese pamba pakuita kunga hameno pachii timbotiudzai mai nababa kana muri mukadzi nemurume makapedzesera kusangana sababa namai rini titaurirei tiri kutambwa nesu hatisi vana vadiki pano izvo pamusoro imamo ndati makapedzesera kuzivana mai nababa rini tikapedzesera kuzivana kuswera zuva asi ivo vakaipa makondisheni ekuti muchidzoka mumba tanga maenda kuchipatara paunoshandiswa butiro asi kuratidza kuti takatosangana kuswera zuva muchishandisa butiroka vari kupenga here vari romo here aiwa handauti pari romo toda kubatsirana hatidi kuvapa mhosva chikuru ndechekuti wakatouya uchitotsvaga kuti adzimai vangu vanotoziva vanhukadzi ava kuti varume vanopfeka vachidzoka but hatifani kupromotwa tichiita zvinhu zvakadii zvakashata chinhu chatiri kurwa newe munyaya iyi handiti ukapenga iwe
but wakacheuka kumba kwako kuziva kuti kune mudzimai wangu nevana vangu. Handiti unopanzwisa? Nemusha wacho usafe. Mukadzi ukaona akazosumuka pamba pauri kutaura kuti kuite namuzive kubikwa, inotanga kudonha imba yega sokutukuru. Handiti haina vanhu kare. Kana muchitimi nezviromba rimwe zviro ndopo makapedzera kusangana muri mukadzi nemurume vakanga vatouya kuno kudarama kuzomangara. Handiti ndoda kuti tikuratidze pikicha yekuti mai ava zvinangwa zvavo ndezvekuti chii kuuya kuno kudara, kuti musazovatonga uchiti wakaenda kudare kwamambo. Handiti kuenda kwamambo kwakupotera kuti shuwa imba yangu yopawo here pavana sikisi. Handiti saka waenda iwe wadzoka pamusuwo. Handiti zvinotokubatsira zvavari kutaura, chitotora nai mese, kwete kuti ivo vanosara vachiti iwenda munotestiwa. Endai munotestiwa ishuwa. Handiti uyo mukadzi akatobva mimba ine 3 months yawakanga wakuita hondo kuti warova mukadzi wangu ane 3 months, kuri wati wairova nyoro kumukadzi iye. Asi mukadzi wako andiwakaona panhu pakashata, asi mudzimai wako but usangana naye feya. Handiti pauri kunodzoka kumudzimai wako usati waspoira munda wako, endai munochekwa kuona kuti manhingi aya achiri kubaya here. Handiti ndizvo zvinobatsira iwewe kuti uchengetedze mai ako, wavachengetedza vagogona kuchengetedza vana, newe watokuri pakati. Handi wapanzwa? Ukaona zvinhu zvisina kumira zvakanaka, woenda pamatreatments, unorarama upenyu husingaperi. Girlfriend vaya ndoda kukutaurira izvozvo vakateerera kuona kuti unodzoka sei kudara. Handiti kana vakateerera kudzoka kwako kudara havachatokuda. Handiti vanoda maservices chete pauri. Vakangonzwanza vakuhwara hapana ukama nemari dzako. Saka ndoda kudzokera pana mai avo. Mai, kana murume wenyu akadzoka baba, muchine godo naye here? Mimi handina godo, but pane zvinhu zvangu zvakawanda zvavakaparadza. Dambudziko rekuti vakawana mari, handina kana mari yandinowana pamba iyi. Asi chavanokwanisa kuparadza zvinhu zvandiri kushanda pamba vachinochengeta magirlfriend. Toda kuvatsiura Iyo nyaya yekutsiurwa kwamhaya tati isusu pane vanhu vanouya kudare vasingachade varume vacho. Isu tinonzwa nzima rimwe zviro chaiye maifara kuti baba madzoka pamusha. Handiti izvozvo tinozvikurudzira, chinhu chakanaka kwatiri. Right, murume adzoka pamba ndopandiri kuti idzoi nunhu akazvezvitemo zvenyu zvokuti akanga achiparadza zvinhu zvangu. Hamuna kumhangara nyaya yekuparadzwa kwezvinhu pano, makamhangara nyaya yekuti baba havasi kugara pamba, ndida murume wangu pamba. Motaurai nemuromo wenyu kuti mari mwezvino chaiye vakanga vari muri baba namai pamusha. Izvozvo ndozvatoda kuti zvidzokere pamusha. Ndozvatona zvishuwo zvenyu. Mune rimwe dambudziko ripi kana baba vauya pamba, kuti vauya muri kuvatambira here pamusha? Kana kuti muri kwagweshe naiwo futi vari kwagweshe, kana makuda kudzokera kumba moita kunge muri kuenda kulonji kumba kwenyu. Kuvatambira tinovatambira, chikafu chandobika savati kuswera zuve chaizvo anobika dzitsadzi vakazongosvika vakandifora rikadyiwa nemakonji. Muri wandakatotsvagai neuku wandakatotsvagai vangosvika vakandifora vakagadzira makonji. Mati muri paploti kaimi vanhu? Ndopandogara. Ko paploti pana parimwe? Panorimwe. Pamukatoti kwanzi sadzambo chese matotsvaka, chese matotsvaka. Ko chiripo chii apa pake? Avarimi vanotozvoenda kukurukuza. Kapandorimwe haini ndindotombomira nezvikuru manje apa ndakasvitapo asingakwanisi. Enda mberi. 6 vana havaberekeke pasina kushanda varume. 6 vana kudaro zvakadaro. Ingoti amai chichemo chenyu chamamwe nacho kumberi kwedarika mambo chatambirwa. Baba venyu handiti mangova mukaramba muchida kuramba muchitsvaga muchidii zvine zvakutokonzeresa futi kutoti mapikicha acho amai zonzi maamuchitora mune makuti kunge maamuchida umbohwo
kudare. Imi mamusingazivi kuti muchauya kudare. Saka mapikicha amaitora maida kumaendesa kuti Ai vakambotongwa na dati. Mapikicha amaisendera. Ndizi. Mamusingazivi kuti muchazoya kudare. Handizi. Amaitora mapikicha awo. Kana kumaitora mapikicha muchida humbowo kuzoti ndirimo zigore richazinda kudare. Taitora muchimadi mapikicha endi. takatombogadziriswa nezefemili. Muzukuru wavo ndiye akati kana varamba kudya sadza nditumirei. Saka muzukuru wavo ndiye akazoti kwanzitumirai vana gogo vazvionewo. Vana mutumirai akati kana mukaona vakaramba kudya sadza racho nditumirei. Akagozouya here kusvika kugadzirisana nasekuru vake kumba kuti sei sekuru muri kuramba kudya sadza. Angatorimuzira kutouya. Akagozouya here. Saka imimi munoita kunge manga muchigadzira zvamanga muchigadzira kuti izvozvozvo dai dare risina kukurumidza raona kuti nyaya yenyu yamamawira nayo kuno kudara handiti yakatogadzirisika ne3 days. Chinangwa chiriko chendechekuti uyu anofanirwa kunge achichengeta mhuri yake. Ndo inonzi maintenance yekutonzi shamwari ukaenda kukoti uko unotononzi mukadzi nemwana iyeye unofanirwa kunge uchitomuchengeta zviri pamutemo. Imi mugere mesi. Saka toda kuedza zvedu kuonesa amai avo nekuti muzukuru paanenge achiita nehama dzimwe handidzi dai dzaitotarisira kuda kuvakaita mavakirwa aikuitwa panapa nedare ramambo kuno kuchaiko mungadai musina kutombete vasina kutombozva. Nyaya yavo yakaita senge iri kurengwa. Saka mai kana chichemo chatambirika nedare regai munhu apohwerai uku nedare zvaanozopotsa manje kuita mukati medare manje ndio makomplaints amunozoita se amunozotuka nawo because anganyepere kuitanga akachenjera sereke anoti anzi mukadzi airamba kubika kana imi mamuzivi kuti muri manobikirwa munozviita totozviziva tinavo kuti mukadzi ukanda kutosvika pabasa time ari very ignorant anotokusiya iwe utopedzera waita zvako zvinhu nhasi waita mangwana waita one wakangei pamuchaiko makatoshaya murume akakubvunzai kuti mari dzematakishopu dzese dzamana dzese makadziwana kupi? Naitengesa madomasi mapuwa goahead yacho nani respectai dzimba dzamunemi nadzo sinoti kuti ukawanda opportunity yekuti murume anokuti enda unotengesa zvako sadza uri apa enda unodii imimi ni best of it maakutoita kunge mari iyoyo makaiwana musiri mese anotori part and parcel because tokubvumira kuti enda unoita izvi ndii mukatengesa madomasi akatengwa $5 munotadza kutenga muri $1 moya musi kuti ndindiri kudai zvisinei ikaitiwe nawo kunakumbira kuna baba muri inochengeta mune zvakanaka noiti kana ukaita musikanzwa yako ngairege kukanganisa imba yako. Kukanganisa imba yako nokuzvikanganisa iwe. Mukazvitarisa zvamaive kumashure kwe5 years kana 10 years simba ramainzwa neutano hwamaininawo hausisiriwo. Zviri kuindiketa kwamuri kuenda kuti muri kuenda kunopera. Zvino imi mukaparadza chinhu changa chirizonhaka yanga iri kukumirirai mapera mune mazvirume. Kumba uku kwamaita vana nawo 6 hakukanganiswe nezvauya nhasi, hazvikanganiswe nevasikana vakazora mafuta nevakadya mapiri vakapfeka mapiritsi ekuisa magaro. Variko kuti attracta nekutifadza kwatinenge tiri, asi ngazvirege kukanganisa original house. Ndo kumba kwenyu, kana kanzi kumba kwenyu mukanzi marwara nhasi, mukanzi mafa nhasi, ipapo ndo panoungana vanhu, ipapo ndo pamunochemerwa, ipapo ndo panoti imimi munosara zita renyu richishedzwa, mafutsirwa mabhonzo apera, munosara muchiteedzwa zita renyu iroro. Zvino izvozvo ukazviparadza izvozvo unofunga kuti worora mukadzi uyu, but mukadzi uyu aiwa kuti auye pamushapa haana kuuya nekuda kwake, akatouya nekuda kwakwe iwe, kuda kwakwe iwe kuchiti ndakuda kunzi baba, ndichada kunzi sekuru, ndichada kunzi sekuru, ndoda
kusara nelegasi inosara nezita rangu pano pamusha panapa. Musha wese uchiziva kuti pano pamusha pakanga paina sekuru, pakanga paina baba, paine chimiro nehunhu. Vanhu vazhinji vane mabasa anotyisa nemabasa anovapa kudya. Asi kuona murume chaiye anoziva atadze kuti kumusha kuchemekedzwa. Pachii? Mukatasa mbeu dzatinotenga nefertilizer zvatinotenga nezvinozobuda kumusha hazvienderane so. Asi hatizviregedze. Chii? Tida kuvaka kuramba takagadzira hunhu hwekuti ndiri baba vane musha. Vamwe vandoone dzimba dzakawanda mumatauns but havadzicheuke. Chatinocheuka kumusha. Saka ndiri kukumbirisa ipapo. Handiti ndinofunga zvinonaka. Ngatichiendai pekuti amai kana murume wenyu adzoka kumba muchine rimwe dambudziko baba vauya kuitinesa kuti hazvitange nokungofunga kuti unongoita kufungirana asi munhu atodii atouya pamba. Auya murume wamamuchiti ngaauye pamba maapota muchimutongesa kuti hure rako rakaenda akandosaka wakuuya pano wakazoyezvika. Hatina kwatinenge tichienda. Mubvunzo wangu kuti ndoda kusiya ndaisa mutongo wacho wandiri kuti imi tudzei kuti murume wenyu maida kuti adzoke baba adzoka baba kana adzoka mune rimwe dambudziko here? Takuya pamuri macho dambudziko ranga ramhangarwa nemusukuru ndekuti baba havasi kuuya pamba. Handiti vari kuti baba kana vadzoka pamba achida kuona. Handiti tinoda kuti isusu tinenge tiri tikapuwa dambudziko revaviri. Handiti munhu anoda kubvunzwa iye ari kutsva iyeye kuti iwe pfungwa dzako dziri kukutuma kuti chii kana pakadai. Ko kana pagadzirisika sezvizvi uri kuda kunoita sei? Iye otiudza ndokuti tigone kupedza nyaya dzedu. Sei guys? Tiri kuvakumbira kuti iye zvino tichidzokera kumurume. Zvese zvamanzwa tichitaura pano hapana patanga tichitaura namari. Tanga tichitaura nemurume. Ndiona akashamwari ukaiputsa imba nhasi mangwana inokunetsa. Ukaputsa imba yako mangwana paunenge worwara hauna paunodzokera kunopepa. Handiti makona anokupepa mukadzi wako kwete kuti kwanzi vakarara mukebhini umu anhingi vatadza kuenda kubhawa kutachira ini vachiti kwanzi baba varwara vapi? Handiti makona atirase chiri mumaoko tichida kuuchira. Ndo mashoko atoda kusiyira hama yedu. 6 vana is not a job. Kana wazogara gepu iroro ukarirasa kana Mwari vanopindira saka isitaingoda kuti tidzosere vazukuru venyu kumba. Imimi mabva kuno munopinda navo chatinoti china Mwari. Handiti wotomupa katatu pabanga kwanga ari kwanga chipuwa kafowa. Iwewe wadzoka atiri kuti vavakei varomba mavo. Ndamani kungoti ino judgment haina judgment iripo kunze kwokutokumbira murume kana wadzoka kumba kwako please. Tiri vanhurume. Kukanganisa kwako kunoafekta varume vese kutorwa kumba mapenzi munzvimbo. Asi by the end of the day anoruza aripo. Andiwakwa kana iri management yemavhiki ayo yematakshop yenyu amunoita izvi zvisaputse misha. Tenga chikafu baba yo baba padzokedzane baba pako sababa kuti unzi baba kuchengeta mukadzi nevanhu. Handiti zvino pamunenge muruko zvikuyo zviri ukaona usati tese takapirwa nazvo bate zvinokasvika mumisha umu haungofunga kuti pakatogoita zvinhu zvakafa. Handiti tichipanana mazano ekuvaka musha.
tisarambe chikafu tomukadzi zvekona mukadzi kubva nhasi mamba zotunga rega kuramba chikafu chabikwa nomukadzi idyai mese ndiro imwe chete ikabonde ari kukupa vatauri mandozota ndakanchirova nyaya rova nyaya kuchidya chikafu saka wenyaya kuchipenga chikafuotisadza auji akadzoka futa tikuramba chikafu uda kutaura kudiuchikanda ndaikumbira kutaura chikafu handisi kuramba asi auzozivi kuti nhasi kwabikwa here kuti hakuna ndopanobva ndadya inzwa baba inzwa tikudze pano usati waenda mukadzi ari kutakshop haniti tevera kutakshop kwaanotengesa ndotiwe ndakamutengera matakshop ndizvo haisiwo here wataura ndatiwa handiterere ukuvinga kunodya mukadzi wako saka mubvise vasevenzi mugare kumba yamadotora munhu taipa kuti musaende kumba muruvengo rwokuti uyo anokudai uyo hakudei ava mumba ndobasa ramapuhwa namambo rekuchinovadzosera mumba kana muine zviviri ndipoti chimborova ikawaniripo ndizive kuti basa iri ratanga mumba itaitoni ndokunonzi kufara nevasira masoko vavaka